Baby rine masasi rinonditumanisa mazuvano zvakachinja mabebi atichenda vane fanira chimunhu chetigoza mana genga iwe kana tichinge tazoragaka uri munhu wekungapi safi ball madoko ridhimu rangu ramada kuti ndibve ndamhanya muripo bhohera mana munhu wekuti paunoimba dzako ngoma unenge wakazovharira mubathroom naya mana dzedu ndo dzaita sei sambwa handinozvinzwa futi izvozvo nditokubatsira wangu ungagara panapo wangu usingafonde munhu acho utasasvika nguvai unozasi utasasvika nguvai wambozviona kupi izvozvo wangu ngoma iri freestyle harina kunyorwa waiziva unoziva Digos dai pasina kuti urumbewo kwandirika plus ndakarambidzwa namasta wangu kwangwa namapenzi dana mukuru wakana zhaba unotaura zvinonzwika waiziva umboti chiiwe iwewo wada mude madoko inga ndakudza kudhara wani kuti bhebha anodarika nepanapo zvegatsa ndikabva ndati mufonere umudzi kuti anodarika nguvai hati ndonyaya chatokutaura nezvaaereyo amana wangu ndoimba malyrics handisine here ungo freestyle apa hana chibaba hauna namba dzemunhu Digos saka hauna bhebhi zvechibaba wangu mazano ndinonzi kubvumwa nebhebhi kupuwa nhamba dzebvoda aiziya inini chibaba mwana akatongondipa nhamba chete next time handichatobvunza kuti haufa nyaya yangu ndakutongotanga ndakanomukwangwana nemuromo handikonzwa mfana wangu mirai ndibva ndakubatsira ipapo madoko uri kuona dhanzo yenyu mimika neyeduka zvakasiyana waiziya isusu tiri wemahardcore manje dzenyu dzana chumasta nana master echi dzechisaladi idzo mukati idzo timbodzidesu pakaipa wada chimukoma wangu ngatimbodaiso mwana uyu makamimbira kuti mukunakirwa naye tombotangira ipapo uri kuona chika madoko haazi maridhimu ese anoimbwa waiziya mamwe acho anenge angori mainstrumentawo chete ekuti techingomaruva takarohwa nedzemabhinya tichimeditata waiziya oright kwakafa uya munhu wacho madoko ndatiko muzukuru wacho akasadarika napo neta seDigos saka unyamedzera kupusa mugenga iyoyo ipapo ndopaunoti ndakatraina zvemadoko ndoenda payoutube sekuru ndakanoruwa sechi yekuti tuni rese rine zita iroroka rinobva rabuda waiziya ndakazongonosarudza randiri kuda rangu inini ndakanodownload muchinge mazoraga mukoma wangu waDigos ka imi mudhimi wani munhu wekungapi wandandambosangana naye mukati meupenyu hwangu mukati mekurarama boys zvireko here anouya kani madoko chinzwa chuni randakanyora kamadoko iri ndotora maawards zvegore rineri bebi kana usipo tinzwani bhadhi zvenguva inei benzi rakanotrena kuvhurika sekuru so mama as I told you handiti uyu anonzi Rege anobva kuAustralia. Hai mami wana maiga momi inini manje ndiri momi bayo Rege wazwaka musikana wako ndi ndakamugomera inini 9 manzi kudanda ari mudumbu mangu kurova kuti ndiri hambuya wako inini uchindiona kudandi mama you are wasting your time manzwaka hatombonzwe shona yenyu yamuri kutaura iyo as I told you mama anogara kuAustralia naiwe mukwambo saka inowauya koiteiko ndipe kamari yopfuma ndigare ndaja zvangu abambo wacho aripo vakaswenda kare kare saka munyai no munyai is me chete relax mam ndotaura shona inini ndiri mushona akakwana ka it's just that I lived abroad for a very long time ka so nasi motombondibikira wakaderere please naiwe asi vari kuzha pano kani mama ingandataura wani kuti hasi kukwanisa kuenda kuimba yake yekuborodeo nhasi saka he just decided to bless us nekurara kuno kuEpworth ozofuma achienda mangwana baby kunoku kunowanika what do you guys call it mazumbo hanzi matumbu ehuku anowanika here nei baby gore rino unoziva here bhiti chedu kuti ndanga ndichifanira kuona mumwe munhu nyasi unoyu atori nefuture pakundifonera hako kundifonerera nomagwavha zvalenero andidedzera iri kundijairira kaoko aiwa kani mama please just bear with Reg ndo zvaari izvo zvizvi vanhu vekuna naamerica uko havaite zvinhu semaitiro atinoita isusu they just take everything lightly muchamujaira henyu can you please cancel your appointment mama mumubikire zvaari kuda munozoenda mangwana iwe namba dzomunhu yondiripe baba akadzikumbira bauyu zvamama skana anyway please cook for him mama anditya rekwa ndivabikire ndichatoita ndifonere mukoma ndiwanyepeka mutita anomukwasha mulungu kodererero munojairira uchikora kusurudziwa naye mumukwambo sarudzai handina kumbomuona ini mama yewo kamuzvirekei haidi gogogogole rino chere zvawabhurijeti chere kuti ubwodo asi deno huri ubwodo devanodoita kufona kudandiba kuti ndimukumbire mari hazviteba izvo ndingatiitika ndondosvika kabodzi ndomunyepo ndiningiri bheto kwakatsukunya ndichinyefu boys ndomimbira kabodzi anondisponza manje akandipa mari ndotora imweyo ndoenda kustudio ndonoimba ndotodini ndotora imweyo ndodzikita kumusha ndoenda komutsiridza gadhi rangu rokuna chitora ndorima buno ndomimbira akapiko inini ndomimbira aka wakaribika nombwizhu
doro rawo mubikiwa wo wakatenga kwanahola oyesh doro rawo mubikiwa wo doro rawo mubikiwa ayere mubikiwa oyesh yesaya nzikakati murangu ndiyandakatishokari serious maziya auteki driving school kugeza maplace team kana muchinge mazoraga kana muchida lechiti drivers license repapo chairo maziya tibate isusu veauteki driving school maziya tokuisa madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akanota badnesi maziya zvokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zvezve unenge uchiketa zvokuti uchingosvika uchingododaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maziya muno muharare cbd panamba 2 robert mugabe ofisi b2c maziya uyai titaure kana kuti munongobva womva maziya panamba dzedu dzanenge sapaskirinazo apodzo maziya kana maakuyaka muzadzokanga kuti road lulu maziya kana kokopina tombotomvera namana